Yes. Mangwanani akanaka mhuri yeZimbabwe, mangwanani akanaka kwese kwamuri. Ndichiti zvakare masikati maswera sei kune vari nzvimbo dzakasiyana siyana naika. Let's share the broadcast. Let's share the broadcast. Let's share. Muzuva ranhasi handisida kupedza nguva kana kutambisa madata bundles enyu. Nyaya ndinayo panapa toda kuti tifonere muprofita uye wekumasvingo ainzi aibhabhatidza vanhu ndokubva vazofirawo mumvura vanhu vatatu. So ndiye munhu andoda kuti ndifonere iye naika tinzwe kuti zvakamira sei. Saka regai ndizame kumubata. Let's share the broadcast. Ndikuzama kumubata muprofita wacho tinzwe zvakamira sei. Mambo. Mamuka sei? Tamuka. Ndinonzi Menas Chibanda, ndiri mutori wenhau, ndiri kuNamibia. Pane nyaya yatakanzwa kuti kuna vanhu vakafira mumvura here muchivabhabhatidza. Mungatitsanangurirewo here kuti zvakange zvafamba sei? Mati? Handizivi kuti konzero zvenyu dzinganditendera here kuti ndikupewo nguva yekuzotaura neni ndiri padare zvezvinhu zviri mukati menyika yakare. Alright. Ndingakwanise kuzokufoneraiwo nenguwai? ndingati zvekumapasti 2 kana ndapedza matara angu ndizvo zviri mukati merimwerare. Alright. Saka ndichakubata inini 2:30. Maita basa. Alright, tatenda. Alright. Right, mhuri yeZimbabwe ndofunga mazvinzwawo. Ndiye muprofita uye aibhabhatidza vanhu kumasvingo pane vanhu vakazofawo vatatu. Ndamufonera atotiko zvezvi atori mukati mematare, asi kwanisawo kutaura neni ati ndimubatewo kuma2. So ndichaedzawo kumubata na2:30. So ngatisangane hama dzangu na2:30 muzvinzwirewo mega muprofita achitaura kuti zvakafamba sei panyaya iyi naika. Bye, ngatisangane na2:30 please ndapota. I am signing out.